Oyeni na oyagaruram. I'm sorry, Garagada. Na we iningirutam vurumjinji. Kutora mvurumjinji. Unorevei papa. Nereka. Ini zvomunhu unoda kurebesa nawo. So unomutsipa wakareba. Kunge ofurira mudenga. Handizvidi. Kwete zve. Chakungurutsa nawo iri TV. Zvekuti ni kudini kwacho. Kudini kwacho nereka. Nereka. Unofurirwa nawo mutsipa wako uyu. Wakadengezera. Denya risina kana chari nacho. Zvino ini ukaita zvokutamba neni. Ndinokupfuudza. Ndinokupfuudza nereka. Haruregerero. Zvino unoda kuti zvinzwinyi. Chipusha chomukuru chiri kuramba chichikura. Mutu uyu hamunoda kuti tsvage unonetsa kuwana. Kunzvimbo kwavate kwatewanzowana kwava nevanhu rezere dota. Ona zvokuita. Nereka. Ona zvekuita. Noda kuti mukuru pfure. Iwe nemumwe wako. Makaronga kuti kudini. Zvanoriripo. Ndopai pandati tikuzamazama. Shandarewa wazvinzwa. Shandarewa wazvinzwa nereka. Kurasema tukudini. Iwe. Unoreva kuti pane zvose zvandataura apa. Hauna kana chimwe zvacho. Chapinda mudehenya rako iri. Aiwa ndanzwa. Ndopanda titozama-zama. Nereka. Nereka unoda kuti ndikuremadze here muzuva ranhasi we. Kwete. Paposhika zvikuru. Nereka. Muzuva ranhasi. Eno ndanga ndisina kukutuma kutsvaka mutu uyu. Ndaikupfuudza nereka. Aiwa tinotenda netsiyo dzako nyoro. Pesanisa tsoka dzako pachiso changu.
Chikauso. Saka sunama. Tafamba kukosi kuturu yese rosangu tichaka taushaya. Nereka. Asi waifatira kunyazo kumuronde zira kutanzu isise na uima mirela ilaita. Na uronde zira. Asi gara gada wonga deru ya. Usata ange deru. Munu ya wune utsini unobvira. Ngo tiwa uimbe neni. Kwete nereka kwete. Ninu mba newe. Asi damu zikurako pazi ntere kutu unoko pota pota. Panao zako shinji. Damu zikurako jika usu. Ndiye kutunuta zunzu wese nyore nyore. Andi, hauna na uyu. Unoita wetsuro inovhundukira irere. Kwete. Ndingadaro nei. Une chikonzero chokunge vana. Handikuva vandi. Nokuti handina chikonzero. Sei usina kuya kuzokurukura neni nauya takawirirana nda ngandisina chinobatika ini ndiri munhu unoita zvakareva pa kuti kukudi apa pakuti munhu usingagone kuzadzisa zvivimbiso zvake zvaunenge wakandivimbisa unopiwa mubayiro wake kwete sewe panguva ino kwete ndapota kwete ndipe umwe mukana ndikutsvakire Unofara iwe kuti mukuru wangu nezviposha. Kwete. Muti wekuti mukuru wako arapiwe zvipusha zvipere handisati ndawana. Asi pendinowana. Ndinokuvimbisa. Ndinouya nawo zvisina kana kumbogombedzerwa. Zvino ungoda kutizira rutivi runo. Sandizvo. Ndanga ndati ndinotarisa kune rimwe divi. Kune mamwe mativa. Unoziva kuti dunhu rino rese iri. Ndine meso kwese kwese. Unozviziva? Zviri munzeve. Ndapota. Ndichaedza nepose pendinogonera napo. Kuti ndikutsvagire kusvika ndawana. Pesaniso tsoka dzako pachiso changu. Zviri munzeve. Ndinote nda pesanisa ndoenda
Hai zakati re. Ningi. Zvino zviri kuti aibati. Munodirei kuti dimbura musoro? Bete. Apana umwe wedu. Unoda kukudimbura musoro. Ko munoti mhanyisirei mukadera. Kungoda kuti tikurukure badzi. Kutora pano tataurana pasina kukwadzana. Unoda kundiindisa kuna garagara. Senyu waita mufungo wakadero. Ndokuzivai muri varanda vake. Iyo sora kuno ipa pedo nechinejo icho. Unotyei ndikaswede ya pedo nacho. Hapana kana chatinotya izvo. Kungoda kuti uswedere kure neicho. Ini ndiro basa rangu rokutora zvandinenge ndavona. Nodarira mekedzo. Patsvene mukuru wangu. Wauya nenhau inodakadza here? Ndinovimba nhau yandauya nayo. Haisati yokodzera kuti ndidurure kwamuri. Taura neni tinzwe. Ndaikumbira kuti ndikozodzoka nayo nhawi pachinguva chipupi pupi. Ndigonyatso kuidurura kwamuri kana ichinge yagadzirisika zvakanaka. Nditambidze hosho yangu. Ziva kuti simba reunaro rinobva pandiri. Ruregerero mukuru wangu. Asi kuti muti wamange mandituma kuti nditsvake. Handisati ndauwana. Unoda kuti ndifugera ngundoga. Kwete. Ko zvino. Vanhu vandange ndati nditume. Vari kuuya vachingokumbira ruregerero. Unoreva kuti vanhu vese havaone muti uyu. Wangu mukuru wangu. Zvareva kuti hausi kushanda nemazvo. Ndiri kuedza nepose pandinogona napo. Uri kuedza nepose iwe uri dera kudaro. Ruregerero mukuru wangu. Chibva papauso wangu.